Muri Zimbabwe wetu mboonesana nyaya iri panapa kwaita mashura mashiripiti kana kuti mashura simbino weta mashura akaboiliswa right. Tangomukira kusendi chingonzwa kuti mukomana uya akadzingwa basa wekuzesa CEO wacho managing director yes arikunzi akadzingwa basa na Minister of Energy uya anova July Moyo. But what in the street waragara tutora kuti July Moyo wacho futi arikuda kutobviswa futi kuna arifanira kunge achitomubvisa right. Zvinhu izvi guys ndakabvira kudhara ndichitaura, but most of the times vinongonzi imi makomana muno analyze zvinhu nehasha, imi makomana munotaura zvinhu muchitanga makarerekera side rimwe hamusi kuda kunyanya kubuda pachena, imi makomana munotaura zvinhu mune kakudisrespecta zvakawanda zvinenge zvichingotaurwa zvigunwe zvinenge zvichingonongedzerwa zvichinzi mavaona zvavari kutaura mavaona zvavari kudai. So now toda kuti timboanalyze nyaya iri panapa. Kuna vanhu vasinganyatsonzwisisa chinhu ichi endai zvenyu paside tonyatsokuonesai nyaya inini kana ndachinyatsokuudzai zvinhu zvakaitika maitikira zvakaita so that you will understand kuti politics dzinofamba sei. Munogara muchiudzwa mimi kuti president Mnangagwa vari nyori smart in terms of pakutamba makadhi avo politics, pakutamba njuga dzepolitics vanorarama zvinhu 10 years ahead of vanhu vese vari kutry kukompita navo. But isusu vanogara ngararama 10 years ahead of them, isusu tinenge tiri 11 years ahead of strategies acho iwayo ese anenge achirongwa right. Toda timboonesana, this is my analysis cause handidi kuti ndandazotaura zvinhu mozotanga kuti ayo iwo ngozvudzwa nani. I don't want to say things zvekuti zvinenge zvanzi hands, ndechida kuti ndati ndozvindenchida inini. Number 1, kuenda kwemagetsi kuparliament kwakaitika kwekweya hazvina kana chekuita nekuzonzi kuzodzimwa basa kwezodi adzingwa basa ndi managing director, haasiri iye anodzima magetsi. Vakomana vanga vatori panhingirikini ndo vakanodzima magetsi, kune rinenge rakanotrepesa last time vakazviita. Day racho panenge pachiitwei, pari kuitwa sona kuti ari kuaddressa the nation, but what is there to address? Ndo nyaya inenge iripo. Hapana chavaita zoti handina chine musoro chandaizombotaura nevanhu veZimbabwe vakateerera, but skillful riripo cause vanoziva kuti vanhu vachatanga kucriticize that sona. Nezuro paida kuitwa imwe nhingiri, ndauti munyatsoona zvandiri kutaura panapa. Paida kuitwa seminar yaida kurohwa yaikwa na Ibo Mandaza, ana Tendai Biti, ana Job Scala, ana Jacob Ngarivume. Kwakamuka kwacho kwakatopiswa kuvenyu kwavaida kuitira, and one of the members kumba kwake kwakamuka kwakapiswa. Nani akazviita hazvizikanwe. Vanhu kuti vachuya vachida kutry kupinda mato busy kunegotiate pakutoitwa ma-investigation, the next thing change of venue pakunoitwa zvimwe kureva kuti chinhu chavo chakatogara outsmartwa, vaka-outsmartwa pachavo chikagara chatobudiswa mufashoni. Panga padoitwa zvimwe zvese kwanga kwatova kutowesta nguva. You get the point? Saka chinhu chakavharidzirwa nemoto, boom, fast forward hande kuparliament cause vanhu vanga vari supposed kunge vachizoteerera kuti mukuru ari kuda munyatsoti kudii. Mukuru anga asina kana anything to offer, kungotaura nyaya. Saka panapa tikuzodai noise yese inoitwa nevafanhu vakawanda vai vachisumuka kuti nhasi vazogadzira chakadai, mangwana vakomishina chakadai, kuswera mangwana vazodai, so kuzodii zvegore iya zvokuti pakazinge pakutonzi presidential ball skilling vanzi vakomishina ball, and I was like the whole sitting president, why muchiitiswa zvinhu zvakadai? So what kind of my advisors amuinawo chaiwo? But after vaonera kuti pa speech yaya ndoda kungopa hongu vanisona, but the strategy iripo yandakaona inini ndeyekuti vanhu makusara muchingotaura nezvekudzimwa kwemagetsi muparliament ndo anonzi maside shows manje aya. Matochi akazobva kupi? Anga ari nani matochi aya? Iyo mototi muchipari kuti zvinhu magetsi ongozi bwai motobuditsa tochi yei, what for? Kosi asingamboti bwai pane pachiitwa mamwe maparliament nigirikini meme inzvimbo inganzi kunodzimwa magetsi kuparliament. Last time akawanda zvikanzi avenga iri mhepo nechinchi chakazoitika kwainaya, saka ndo zvakakonzeresa kuti magetsi abva angotrepa akadzima nigirina achitaura arimo mukati imomo. This time akanoti right, same time same strategy. Tingatishandise strategy yazviri different cause pasona apa chinganyatsoaddresswa chinonzwisisika chekuti chine musoro chekuti chinobatika chii. Hapana, maZimbabweans munoda drama, mamatanga kucelebrate yo wadzimirwawo magetsi, yo zozvionawo zvatiri kusangana nazvo semaZimbabweans every day. It's not like that.
Haisi nyaya yekuti vanhu tingomhanya tingoti zvinhu zviri kusangana nevanhu every day. Vanhu vari kusangana nema-problems, I know. Vanhu vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana, I understand that. But it's a side show. That's my understanding and that's my analysis. Bvumai zvenyu, but ini handidi kufunga nepfungwa dzemukushandisa kufunga imimi. Ini handidi kufunga nepfungwa dzenyu dzekuti munongobuda kana kuti maakuti pamwe pari unnecessary maakungotukana. Handishandise dzakadaro idzodzo. Indoda dzekukakata dziri kuti ndinotodziita kudhonza nyatsoona zvinhu zvinenge zvichiitika paground. Because kana imimi muri kuti pane something changa chine musoro chakaitika, makaiona imimi nigini yacho yaitaurwa. Chii changa chichanzwika paipo, chii changa chichataurwa. Ma-MP makaona zvavanga vari kuita muparliament vachiimba the likes of ana Wende zvezvo zvinge zvingori muparliament zvichingota gudza mudungu zvichingonotera 2030 ndeyaye masongs akadaro. Come on now, ichiri parliament here nayo inoita kuimbwa masongs munhu apinda mukati vakudingina yatochinjwa kuti rally here yachinjwa kuti pick up farm. Why? Hapana kana chiripo parliament vari busy kusimbisa zvinhu zvakafa. They know kuti hatina zvatiri kumbosimbisa panapa, but for the sake of toda kuti tizowana something chekudya, that was the reason chete ngatingoendawo tingonosimbisa zvaari kuda zvacho. Murungu ari kudei, anenge achitonzi murungu. Imimi makazvinzwa mese imimi. Ndakarekodha honorable Chagwiza panapa vachitaura iwe vekugoromonzi something Goromonzi South. Ndakataura panapa vachitaura ndichivabvunza inini kuti chii chakanyatsoitika. Hamungovirikana mungonzi mangorikolewa ka imimi. Vakabudisa zvakanzi takarikolewa ka, but waitiri usati warikolewa kana kuti wapedza kurikolewa kudaro kune maconditions waienda uchinosaina kunana Wende before and after. Saka maitogara matonzi right, kune maconditions aripo because vanhu vekutanga ndo vakanga vari vanhu veexample. Whether you like it or not, vanhu veexample ndo vanga ri first line up. Mochienda muchinokumbira ruregero, muchinokumbira mumukana kunana Wende muchiti tikwanisa kushanda under ma conditions, ma terms and conditions yo aripo. That's it. Akataura kuti inini ndakatonyengera zvikanzi mfana uri chiri mwana mudiki stereke kuti utingatokuti wabuda muparliament iwewe mhuri yako inofane nzara nemaresources ako wakashandisa. Saka iwewe unofanira kungoti ngoningina nyaya yako idiki diki. Munhu one kuzoziva politics akati no handichatopinde imomo. Cause ndakapinzwa ipapo nevanhu. Cause kuti upinde unzi waningirina vanhu vanenge vatakuda kukukisa paparliament. Saka chinhu chekuti chagara chikangobikwa kudhara chakatopera drama rese rekuparliament rera. Come on now. Inini that's my understanding. Hakuna zvekumbonzi kudzingwa kadaro. Munhu wengirina adzingwa iye papagara pachida kutoiswa umwe munhu. Vakomana vazvo vanoita vanotora dombo 1 vorisa parekeni vorova shiri 5 panguva 1 zvinongobatanidzirwa. Wadzimira mukuru magetsi achiningirikina iwewe. But adzima asiri abatwa. Pabatwa azoda kunzi achanoningirikina wacho anga achinzi mukuru wevadzima. Ndiani ananga ari pajuta achatozikana ndiani. Anongodzima otonzvenga otodisappear. Unotadza kutozvinzwisisa kuti akazvikarwa sei. Cause isusu tanga tiri expect kuti by now tomuka patanzi kuti ningi ndiye abatwa akadzima magetsi. Uchatoona kuti pakarohwa vanhu mahara vasina kana kudzima kwacho, like zvakutaura Mudenda zvezvia. Mudenda anga kuti munhu iye acharegreta day rake of his existence kuti musi akazvarwa panyika akazvarirwei achatozviregreta kuti akawire panyika because adzima magetsi. And I was like Mudenda unotembei. Mudenda vamwe vari kupfuya mabrera asi iwe uri kupfuya nyoka here, uri kupfuya maroambira here kuti unotoziva kuti uri kuda kunoita munhu uda kushandisa witchcraft because it's a normal fault at the end of the day. Kana iri normal fault, you are in parliament. What are you saying now? Uruda kunyatsa kuita kudii? Because maybe there was a reason at the end of the day. Azvingoitike nje munhu angodzimeka from nowhere ngoti magetsi ongodzima what for? Is skillful. But vese varingo panorowa skill area vese vananga in fact unoona kutoshamisika kuti chichingongo chachitori part of the scam. Icho chichimudenda cheche chikongo chachitori part of the team chichitoziva kuti akadzima gadzira script because haungazofungeka hwani ndikumboregero but munhu weye acharegreta day of existence rake. Nangu I beg to differ but ameno iwe munotokudine nyaya. That's my analysis. Kulian TV Team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian.